ndakauya panapa nenhau yekuti munoziva kuti kwese kwatinofamba mutemo kuti tinofanira kunge tichiona masabhuku venzvimbo kuitira mangwana. Mai vana sabhuku vasati imota yauya umu ndeyani ari kudei munzvimbo medu. Tatakanga ndini ndazonge ndatara kuti mash east what vanhu vari kurepresenta mahedman ndevapi. Right. Chimboti introduction muchingotiudza kuti tino ibhuku rekwani tino village ani zvese izvozvo tinowanzoda kuti zvibve munhu anorepresenta nzvimbo. Alright. Kunoku mutakamatara star ini ndinoitwa CHW Sheli Temba ndakarorwa naHeadman Chikono anoshandisa kuti chakanetsa katsandi kunoku kumaShonaland East Province kuUMP tiri mubhuku rekwakatsande riri under Chief Chinhanga. Alright, tinotenda. Poisa diti zvematongerwo enyika tina kutumwa nebato iri kana kuti bato iri. Vanhu vatinopatina navo ndo vakwanokwanisa kundiudza kuti ngativaitire zvakati. Vakomana vachirikitika kwavari vanorarama nourema takangowazvara wakadai atizive kuti chikonzero nemhaka sei zvakafamba zvakadai. Mukuru ndeupi? Mukuru ndeyuyu akatsamira uyu. Vanokwanisa kuuya kunokora vakwanisa. Mukamuti uya anofamba ita kuti vauye tu. Yaitoona vakomana. Fambai muende. Kambaira imendo. Kambaira. Yano panapa. Kambaira ishe. Kambaira uendo. Uko. Kambaira. Enda kumfambiro wawo. Uya kuna bodi. Kumfambiro wawo. Kubvoti zvarwa. Ando. Kambaira ishe uenda apa pamberi pa bega. Uya uko. Uya uko. Tuya. Mimi. Kuna makore vachidai. Chokwadi. Uya ne makore mangano. Uya ne 8 years. Uyi 8 years. Amtaura. Anataura. Unonzani kwa shamani? Mazienzara. Oh, shamwali yako ndiani? Ndibule. Bule aripi? Uya rapo. Uya indapa na bule. Bule uri sei? Ngochileko. Wauchidye? Raisi. Ni Na madomasi. ore asi uyu anofanira kugara akahenga uyu kai. Ndo mitiro anoita. Kutongogara vakangodero. Vanogara so. Kutogara vakashamwadzana kudai. Sikana. Kumakamboindere kuchipatara navo. Bongo. Saka ngati amai vacho ndichindibatsira nemafambiro atineti. padhuze ni. Pavana ava ndakavazvara vakadai. Emira tori gate 1A. Vana saka umukuru ishanesu takazozviona pane 3 months kuti mwana ane urema. Ndobva rakuenda naye kuma exercise, nchienda naye kuma exercise pamutawa hospital. Achiitiswa ma exercise ndopa akazotanga kuita zvekurola. Ndomufambiro aita kurola. Saka mama angasingatoiti chunhu paakarola. Angasingaite chinhu. Right. Saka zvadaro tagara pane vamwe mai vakazotitora ndobva vatiendesawo kuHarare. Ndopa wakaitwa matesti vana anonzi muscle biopsy kutsapfu uko. Vaitwa matesti aye hapana chakaongororwa, hapana chakabuda, vakaongororwa asi hapana chakawanikwa, vakati hapana chataona dambudziko kuna amai kana kuna baba. Ndobva radzoka edu bva tagara kupi kunokukumba. Asi kutogara pasi apa akwanise. Muche ndo manotokwanisa. Kana kugara vakazembera. Moisa jira. Mosunga kudai. Haisi wheelchair yekuti vanoshandisa yawo chaiyo. Mosunga kudai so kuitira kuti abalance asadone. Saka makazvifunga sei kuti munge muchiita zvekusunga kudai? Tongozvifunga nekuti zviri matiri. Pautirega ndidai so pamwe zvinoita. Apa munowanzoenda pinai kana masunga kudai? Kuchikoro. Wanoenda kuchikoro? Wanga vachienda kuchikoro paMaramba primary school. Vakavati ngavauye avo. Vakati vauye. Saka ndopfekedza manepi. Kana akudawo kuenda kutoilet anotaura kuti madam ndodaita wait. Onzi vamwe vana vechikoro vanenge vaine tsitsi mubatsira. Vane choenda. Saka ane mangori mangana achinda kuti kuchikoro.
kutotanga mai manje papa mutemo yapera iyi muna June. Muna June. But uyu zviri wese kupfuura uyu kana kuti kutojaira nenyaya yekuti anoda kubalansa bhodha ndizvo yakasiyana uyu ari wese ko uyu wacho maexercise vakati kudiwo uyu maexercise ndaienda. Sise guys, oh my goodness, nasi tiri kuno ku UMP kana kuti ku UzumbaMarambapPfungwe. MarambapPfungwe. Indafunga kunonzi UzumbaMarambapPfungwe. UzumbaMarambapPfungwe. Yes, ndio kwatiri kuno. Saka chikonzero chaita kuti tiuye pano inauye kuti kune mumwe mushemarieni mazodo tiri kuita zvinhu zviri different kana zviri unique nemaitata ma cases edu. Tiri kumbotorawo ma cases emamwe mashemarieni avanenge vachitiona. Pekutanga makatora chinda ku Mount Darwin ndio kwatati chita mavhiki apfuurayo ende tichiri kungodzokera kuti tinosubmita zvinhu zvevanhu veku Mount Darwin kunova kuMashonaland Central ndio kwatati asi kuno kwandiri ndakatoenda pamap ndikanogoogla kuti ndione kuti saka kukwenu kwandakambotumwa nemumwe mushemarieni anogara kuJoni kuti kune mumwe mudzimai wemumaraini medu vedu we mudzimai situation yake haina kumira kwazvo ndobva taita interview pamafoni edu tida kutanga tahwisisa ndobva ndabata mai vepano ndobva ndabata zvakare iye asi takatovabata ndichiri kumusha ndofunga mwedzi wapera ndikati ndichagozoona ndauya kuti ndokwanisa kusvika sezvo nzvimbo indisingaizivi kunonzi ku UMP uku asi UMP iri under Mashonaland East ine mere chokwadi right saka ibaba toda kuti mutizivise kuti pano patiri panonzi pani pano pamuri panonzi patogara semazwi enzara. Alright. Mune vana vangani? Ndine vana vangu 2. Vanorarama neurema. Chokwadi. Alright. Mbusaka pano munogara nani? Panapa ndinogara nemudzimai vangu nevana vangu ivavo. Vavira. Ivavo. Alright. Ngatifambe edu tinde pavari. Tizonzwa kuti matambudziko amusangana akamira sei. Imi makazvarwa mudunhu ne. Hongu. Ndine mudzimai wenyu ndio mudunhu rino. Ndio mudunhu rino. Saka patogara papi manje? Umukicheni ro. Umukicheni. Bondo gazebo. Alright. Zvakanaka wani. Alright. Chokwadi. Ndogara ipa zvigudzo papa. Makadini? Makadini. Imogara papi. Aka mai makadi zvenyu. Mototaurisa kuti zvihwikwa nditi. Right. Uya akandituma kwamburi unonzani? Anonzi Stella. Stella. Uzozivi. Anogarepi? Apa ari ku South Africa. Akuno kumarani kwenyu? Kumusha kumasvingo. Ko makakuzivai sei? Mwana watete. Watete venyu? Alright. Saka hapana apa nauya kanya kuti uingisa ndiye vakomana. Saka vakomana ava chii chiri kuitika navo? Vakomana vachiri kuitika kwavari vanorarama neurema takangowazvara wakadai hatizivi kuti chikonzero nemhaka sei zvakafamba zvakadai. Mukuru ndeupi? Mukuru ndiye uyu akatsamira uyu. Ari ku left. Vanokwanisa kuuya kunogara vakwanisa. Mukamuti uya anofamba ne. Ita kuti vauye tu. Yaitona kumana. Famba imwindi. Kambaira imendo. Kambaira. Yano panapa. Kambaira isha. Kambaira uendo. Uko. Kambaira. Enda kumfambiro wawo. Uya kuna bodi. Kumfambiro wawo. Kubvunza zvarwa. Ando. Kambaira isha uenda apa pamberi pa bega. Uya. Uya. Nini? Kuna makore vachidai? Chokwadi. Uya ne makore mangano? Uya ne 8 years. Uyi 8 years. Antaura. Anataura. Unonzani kwa shamani? Mazienzara. Oh, shamwari yako ndiani? Ndibule. Bule aripi? Uya dapo. Uya indapa na bule. Bule uri sei? Ngochi lego. Ngochi jigi? Raisi. Ni? Namadomafi. Ore asi uya anofarira kugara kahenga uyu kai. Ndio mitiro wanoita. Ndio mitiro wanoita naye. Kutongogara vakangodero. Vanogara. Kutogara vakashamwadzana kudai. Sikana. Kuma kamboindere kuchipatara navo.
hongu saka ngatangei pana uyu Tino pamakamuzvara anonzani ishe yanesu. Ishe yanesu mamuzvara makazoziva sei kuti ishe yanesu ane urema wanawo? takazotozviziva kupera kwe3 months ndopatikazoziva kuti mwana uyu ingwana anorarama neurema hwatopo. Ndopatikazoziva kuti ndo mamiriro azvakaita. Makabva maita action kana kuti makatora matanho api? Takatombotora action tichifamba tangoenda makasiyana siyana tichimboendawo madhokota imomo tichimboendawo maprofitawo zvakandowanda wanda. Saka pana chatikanyatsa kuona kuti tinyatsoona kuti chii chiri kuitika. Madhokota vakati kudii? Amai vacho ndichindibatsira nemafambiro padhuze ne pavana ava ndakavazvara vakadai vana ava. Saka mukuru ishanesu takazozviona pane 3 months kuti mwana ane urema. Ndobva rakuenda naye kumaexercise, nchienda naye kumaexercise pamutawatawa hospital achiitiswa maexercise ndopaakazotanga kuita zvekurola. Ndomufambiro aita kurola. Saka angasingatoiti chinhu angasingaite chinhu. Saka zvadaro tagara pane vamwe mai vakazotitora ndobva vatiendesawo kuHarare. Ndopavakaitwa matesti vana anonzi muscle biopsy kutsapfu uko. Vaitwa matesti aye hapana chakaongororwa, hapana chakabuda. Vakaongororwa asi hapana chakawanikwa. Vakati hapana chataona dambudziko kuna amai kana kuna baba. Ndobva radzoka hedu bva tagara kupi kunoku kumba. Tagara kumba kunoku tichingogara navo vana, tichigara navo tichingogara navo, tikungogara navo. Takatarisa pari zvino hapana rubatsiro rwatiri kuwana kana kusocial welfare. Tikungogarawo sevanhu. Ndinoda kunzwa pekutanga nditi uyu matane 8 umwe wacho ane makore mangani? Mudiki wacho ane 5 years. Then bva maziva futi sei kuti uyu ane urema? Mudiki takangomuzvara, pandakamuzvara haana kukwanisa kuyamwa kusvikira asvikewo makore ekunzi arumurwa, anga asingayamwe. Saka zvadaro asingayamwe apa 2 weeks ndakamuzvara ne4 kgs. Ndaenda naye ku3 days. Akasvika kune manesi waona mwana adzikira makgs. Wakati kochi? Ndakati mwana haasi kuyamwa. Ndobva vakumutarisa vachimutarisa vaona mutezo yavo yakaneta. Ndobva atoti saka ane dambudziko rinenge remukoma wake. Saka zvaingoita mukoma. Ndakaenda nawo kumaexercise zvaita mukoma, kufamba achirola. Ndo zvaakanga angoteedzera kana kutaura ndo zvaanongoteedzera. Wanongoteedzerawo mukoma uyu. Zvinoita mukoma. Asi unonyatsoona kuti miri wake hauna kana simba. Alright. Kumasabhuku vakati kudii? Masabhuku anozviziva kuti ndo zviripo. Asi kungoti tiri kumamusha vanenge vasinawo chekuti vangakwanisa kutibatsirawo nacho. Hapana. Ngogarawo asi pakaitikawo dhona unogona upiwawo chibage chekunzi vana vadye. Saka pari zvino social welfare yakangoenda hatisati tawaona. Asi makambobatsirwa nesocial welfare? Taipiwa chibage. Chibage. Koma wheelchair? Mawheelchair arimo ndakanzi ndeyekufanira kushandisa ndeyevakuru irimo mumba umu. Ndeyevakuru haisi yawo chaiyo yekuti vanzi vapushiwe nayo. Tione zvaikaita baba mawheelchair avanawo. But mune mwana yake zve? Wani ndiye anayo, mukuru ndiye akanga apiwa. Akapiwa nesocial welfare? Aiwa, kupiwawo nevamwe vanonzi Mai Mulenga wokuHarare. Munhuwo akatongokubatsirawo? Akangotibatsirawo. Imoziva kuti chiro chokwadi watedza kuti inasa ndaziva hangu personally kuti vana vanenge vachirarama neurema seavava vanofanira kuenda kudepartment ripi kuti vange vachibatsirikanawo in terms of mawheelchair. Ndo chokwadi iyo kana pana anoziva ngona tudzowo iyi ndo wheelchair itadzei iri ipapapo. Iyi ndeye vana vadoko kai? Hanzi ndeye vakuru. Iyi ndose vana vadoko wani? No, aiwa ndeye vanhu vakuru. Pakuti kudii? Zvinosiyana seuyu anogona kunge ari munhu mukuru asi akakura seuyu. Saka pawakapiwa uyu anga asati ane 5 years. Akapiwa aine 4 years. Hanzi chingoendai mumofanira kudii
kushandisa asi vanogara iri pasi kutogara chaiko kugara havakwanise saka muche anoita sei ndomugarisa pawiche anogara womosunga Sunga, tionei hwana kuti momuita sei asi kutogara pasi apa haakwanisi muche ndo maanotokwanisa kana kugara vakazembera moisa jira mosunga kudai haisi wheelchair yekuti vanoshandisa yavo chaiyo chaiyo mosunga kudai so kuitira kuti abhalanza asadone saka makazvifunga sei kuti munge muchiita zvekusunga kudai tongozvifunga nekuti zviri matiri pauti regai ndidai so pamwe zvinoita apa munowanzoenda pinai kana masunga kudai kuchikoro wanoenda kuchikoro wanga vachienda kuchikoro pamaramba primary vakavati ngavauyawo vakati vauye vangofanira uya ukotamba nevamwe asi vasazonyanya kugara vari vega zviri raiti izvozvo asi because kuzvikoro kwavo pamwe kwacho niko vanokwasaenda kujairos chiri kodhura makambokunzwa nezvako ndakambokuenda saka mari ndoyairi kunetsa kuti tivaendese kuchikoro tinowanzofamba tisangana nevanhu vazhinji vakaita sana uyu ndona sekuti vanhu vazhinji vanokundikana kuenda kujairos chiri kwacho nemari saka atlist kana zvikoro zvichikwanisa kuti ngavauye zviri nane because panito nemumwe futi akatozi ari mugrade 6 asi ane 22 years zvokuti wakwanise kungotambawo nevamwe vana wathinki ipapapo mubvise henyu angatozokuwara rimwe kana vamwe asingadi zvokugara saka munoendesa uyu aende kuchikoro vese vanoenda mumaisa muwheelchair one undobereka undopusha alright but uyu achasvika pakuti hamuchakwanisi kumubereka kao saka manje kuchikoro kwacho vanoita sei pakuenda kutoilet apo kuchikoro ndinoenda kuti ndotoenda nawo kuseni wakaenda waita toilet saka ndopfekedza manepi kana vakudawo kuenda kutoilet vanotaura kuti madam ndodaita wet onzi vamwe vana vechikoro vanenge vaine tsitsi mubatsira vanoitoenda saka ane mangori mangana achienda kuchikoro kutotanga mai manje ipapa mutemo yapera iyi muna juni but uyu zviri wese kupfuura uyu kana kuti kutojaira nenyaya yekuti anoda kubhalansa bhodha ndizvo vakasiyana uyu ari wese ko uyu wacho maexercise vakati kudiwo uyu maexercise ndaienda akapedzisira akukambaira zvaari kuita makumbo ake achiri straight makumbo ari auyu abhenda but auyu akatanga akadai here kana kuti zvakatozotanga nekufamba achidai aiwa zvakangodaro alright ko uyu anonzi blessed shamwari yako ndiani ndiishe unofarira kudya chii nei nemazepe nechii futi nechingwa chotengwa nani manje saka nhasi wadyei alright kwaiwo kuchikoro unotamba nani kuchikoro nevanhu vako alright saka ndapi mamwe matambudziko todzoka kwamuri amunosangana nawo pakuvachengeta matambudziko atinosangana nawo pakuvachengeta chikafu chekuti vadye hatikwanise kuchiwana chibage tinokwanisa kuchiwana zvakaita mafuta sauti sipo ndinogara nchiwacha manepi everyday newasheni saka hatikwanise kuzviwana manepi munomuchiwachani manepi ndeyavo pamwe vanoitira munepi pamwe pacho havaitire ndowacha manepi ayo ndeavera kutowacha wacha nemanapukeni everyday saka kwakaoma ndepapi mamwe matambudziko amunosangana nawo pakuchengeta vana avo pakuchengeta vana avo tinosangana nematambudziko akati kurisei tinenge tichida kuita mamwe mabasa okuti tiite hativakwanise kuzomaita nepamusaka pekuti vanenge vachida kuenda kuchikoro amai vacho ini nebaba vacho ndichisara pano kuti ndiwane mukana wekutsvaga mari hauwanike
ndichisara pamba. Saka kuti tiwane mari yekuti tibatsire vana ava needu isusu yokuti tiwanewo kunhingenaka, tiwane kurarama, inodzoka yoti tirashoma. Ndiwo mamwe matambudziko andinotisangana nawo makuru. Ko imimi kurarama kwamunoita imimi tisingatasei izvizvi, because musi uya pandaida kuuya pandaizoti mota yakabhoila. By the way, Verisa yakazomuka, varadze Verisa yakazomuka yakabhoila musi wataida kutouya kunoku, ikazotoguma yatoenda kugaraji kubva Friday. Saka takazoitora zuro. Saka imimi ndainzwa namadzimai enyu kuti hanzi mama muchida kumukira kuita maricho. Ndapi maricho amunoita? Ndichitoforoma zvidhina kwaChing'ozha. Ndokwandiri kuforoma zvidhina, ndo maricho andiri kutoita. Nomamwe maricho ekuti ndechingoshedziwo kana uchipfirira dzimba dzevanhu, kana kugadzira utumasusu twavanhu tumba twokugara tutu twakadaro tuimba twakadai soutu. Ndichidziwo kana uchera madhundure manhingiri nemaminda memo ndaenda zvimalaini zvomange zvorasa madrendi anorasa mvura. Like drainage. Ndichitoitawo zvimwe zvimabasa zvakadaro daro izvi. Ndozvandingangoti ndo basa rimwe randingangoti ndorarama navo. Kumagadheni uku handina gadheni. Kune musina gadheni? Mvura iri parefu. Zvorevei kuti mvura iri parefu? Mvura inenge iri kure. Kure nemvura. Hakuna tsime kunoku? Saka vanhu vese munocherepi mvura? Vanhu havazobvume kuti vanhu uite gadheni pamba pako uchishandisa mvura yebhoho? Unoita. Unoita. Ndizvozvo. Saka tambobatai mimi vauya panapa nenhau yekuti munoziva kuti kwese kwatinofamba mutemo kuti tinofana kunge tichiona masabhuku venzvimbo kuitira mangwana. Mai vana sabhuku vasati imota yauya umu ndeyani, ari kudei munzvimbo medu. Tatakanga ndindazonge ndatara kuti Marsh East what vanhu vari kurepresenta maheadman ndevapi? Right. Chimbotipai introduction muchingotiudza kuti tino ibhuku rekwani, tino village ani, zvese izvozvo tinowanzoda kuti zvibve munhu anorepresenta nzvimbo. Alright. Ini ndinoitwa CHW Shelley Temba, ndakarorwa naheadman Chikono anoshandisa kuti chakaneta katsandi. Kunoku kumaShonaland East Province kuUMP tiri mubhuku rekwakatsande riri under Chief Chinhanga. Tinotenda nekuti tambiro kwamaita uyezve nekuti mazosvika taapakati. Alright. Saka imi makamiririra headman, chimbotiudzaiwo kuti zvii zvamakaona pamusha zviri kuti mukazvitarisawo kana muchienda kumagadheni mamwe madzimai munoti vagomberwa. Family iri pakaoma. Nekuti kuti titi vakasununguka zvinoita mamwe madzimai zvakaoma. Amai vacho most of the time vanenge vachiwacha vana ava vagonoenda kutoilet vega. Kuchikoro vabereki vane shungu kuti vana vavo vaende kuchikoro. Vakashingirira kusvika vana vakuenda pane makilometers mangani kumaramba primary vachiitawo kupusha, mumwe kumusana 3 kilometers, mumwe pawheelchair. Vanoenda kuseni vodzokawo vatora. Nyaya dzechikafu vanotoita zvekutsvagawo. Sometimes kunoku kunoita mari inonetsa kunoku. Baba vacho havashandi. Vanogona kumboenda kana kutombonotsvaga kuonga chaiko, zvinogona kutsvaga goridhe. Asi manje vanenge vasina kusununguka nekuti vana havagone kusara vega. Mudunhu macho unongozwa munhu akakuchekerawo pisi yesipo kana chiunowacha kusvika kupi. Saka vanotoda rubatsiro rwakashinga inini hangu semaonero angu dai ndirini maprojects. Vachiita maprojects wo vari pamba pavo vachikwanisa futi kumaintaina vana vavo. Ndisingazozivo hangu kuti iwo sarudzo yavo panyaya yekuti vana vaende kuchikoro, because ndakatarisa vabereki vacho vanoda kuti vana vavo vaende kuchikoro. Ende vana vacho ava tikada kutaura kufana dzinza ravo rinogona chikoro. Vari intelligent vana ivava, vanoziva. Vanoziva kana takavatarisa kudai vanoziva. Saka inini paRadio Zimbabwe chichi zvakafanana handi kune vanhu vakaremara mumwe anotoverenga sign language chichi. Saka mai vacho tichitaura navo vanototi inini ndotoshuwa nekuti vana vangu pamwe vangona kutozoshandawo. Saka imhuri inotoda kuti zvino nekugara kumusha hatizozive kuti unotangira papi unobva papi uchienda papi. Saka ndosaka pamwe vakazowanawo imimi kuti pamwe vangabatsirwewo. Asi
ini ndoda kutotenda hama yavo nokuti dai pasina hama yavo iyoyo because pane special program yatiri kuita mazuva ano tombotora vanhu vedu vamafollowers because nomatoshanda nesocial media ende tichiri papo isatiti zvematongerwo enyika hatina kutumwa nebato iri kana kuti bato iri vanhu vatinopatina navo ndo vakwanokwanisa kundiudza kuti ngativaitire zvakati asi sezvizvi takashandira mumasvingo province tikaenda kumanikaland tikaenda kumacentral tikaenda kumidlands matebhereland asati atosvikako kunhuko kuti toda kutozosvikako zvakare saka hatizorambi tichishanda nemunhu wani saka normally vamwe vanenge vachitogara kuti pakadaiwo sodzimba kana kugara pazhe tosiya tavaipa accommodation zvichidhipenda nevanhu asi panapa tikuona kuti vane pekugara panenge parinani kuti baba blessed vari hard working because pataitouya pachoni vakanga vatochinzi vakutoda kutomukira kuita maricho saka normally kuona munhu akadero ane shungu nemhuri yake pane kuti manje unouya panhu pacho utoona kuti baba vachoni havatorina kana basa nevana vacho havanei nazvo kuti vana vangu vararama sei asi shungu dzavo ndozoita kuti nesuwo togona kuti dai vawanirwa chakati handiti kukumbira normally toita disclaimer kana kuti hatidi kugara tati ndo zvatichaita togara tati takumbira tochimirira kuti vanhu vadii vagozotibatsira vanenge vachida kutibatsira todii mukangonzwawo ndati Mai Blessed ndiri kudzoka ibva mazuva pamwe ndikudzoka vamwe ndodzoka nezvigrosari dzimwe nguva manapukana nogwadzaka saka pamba mukabvisa modi mopisa saka ava imi chitaura munonzi mai ani uya papa ndonzi amaika kakatsandi kana kuti tondiregoronga zveshuwa sitodarika togara pamhira todarika nerodhi inonzwa tsitsi ofena amamai ishiya wachiwacha kuti mukadzi saka achasvika kupi achidai so washa here munhu anokubatsira kuti uite sei zvinhu zviendeke vana vachengeteke saka zvamandiita imimi totofara tatenda chaizvo zvamagoni asi vakarongeka baba yakira ndimi makaitisa toilet vanoshanda baba zvinoshanda nzi mbichana chiindai pana madha ava indoitwa mai masunga ndiri mai vamelody ndinobva kumasvingo saka ndakadouya nefriday ndakabva kumasvingo vhiki yapera kwachivi pana muvhundusu chinemberi sekuru asi hamakanobva kwachivi ndokwandinobva saka ndakambouya vaita mwana uyu aita saizvozvi ndikauya ndikatambudzika ndikati kuda pamwe ndo zvatagamuchidzwawo pamwe pazvinozoitawo pechitu zvichadi zvichanaka ndopandakazowa futi kuti ndo zvaitika kechitu ndikasangana navo muharare vauya vachifambira zvavaifambirawo pamusoro pevana ivava ndikasvika ndikaona zvikandigwadza mwoyo kusvika nanhasi zvine zvichingondigwadza mukati mahana yangu ndosvika pano ndichiona vana vakadai nebasa raanobata mwana wangu pamwe chete nemurume wake zvinhu zvinogosha ende zvinhu zvinogwadza saka ipapa kana zvinhu zvaita sezvizvi ndendakudowo kusungunuka kufara kuti mwari vapindira vedu wee dai zvangoitawo vagona kuti vawaniswa zvinhu zvinogona kuti vaite mapurojekti iwayo vagone kuchengeta vana vavo vachigona kushanda varipo pano vachiona vana vavo nokuti kuti vashande vati kunoenda uko vana hapanawo kusiyira saka ndinongoti vedu wee mwari vaita havo vatigonera vedu wee nokusvika kwamaita pakati pomusha uno mushabo mukuwasha aiwa ndatenda hangu vedu wee tinotenda kuti in advance zokwanisa kunge tichiwana rubatsiro toenda pana sekuru indoitwa Lamega tata ndini baba vamelody ndiye musikana wangu mukuru ndingati ndangosiyirwa vana vairi mama wandobva washaika vaiva muteedza neiwo wekumasvingo saka ndingati kuuya kwamaita ndinopa kutenda zvikuru chaizvo nguva nenguva ndinenge ndichitongoshuwira kuti dai vazukuru vangu vaonawo chimwe chinhu chinovakomborera muupenyu zvokuti kana dai dzingava nyaya chaidzo ndinotoshuwira kuti kana ndichinge ndauya pano pamba pemukuwasha ndo dzinenge dziri shamwari dzangu kana ndichiuyawo ndo vanofanira kumhanya kunditambira asi nekudawo kwaMwari ndototambirwa nababa wacho kwakuti nemwana wangu ndaitongoshuwira kuti aiwa dai Mwari apindira zvine rudo vavewo neutano hwakanaka
nemashoko iwayo ndinotayo ndinotenda kwamuri. Saka taita laki zvetasangana navabereki venyu. Alright, madhu. Inini ndini sisi waMelody. Awa ndi baba munini wangu, munin'ina wa baba wangu. Saka ndasvika pano kuuya kuti ndisangane namama wakauya kuti tironge nozvokuti ticheme mama wasati waitwa zvomakuwa. Saka ndozvandawirira panapa. Nokubva ndaonawo vana wangu vanondifonera ndototaura navo ndiri kumba vachindiudza zvavari kuda. Saka iyi ndiri kutenda zvangu. Ndogara kunonzi kuchinhanga dhemu. Ndiriwo muno mumaramba.